Hello guys, tokuchingamidza mutirongwa chenyu chemasecurity maconfidence tadzoka zvekare nenyaya dzenyu muzora nhasi tine nyaya inoti kutyisa. So yes, alright, regai titange nayo. Makadii nemunhu wese ari pano. Ndauya nenyaya yangu yekugara nemuNigerian ainge ane urombo hwakaipisisa kujoni. Iyi ndiyo nyaya yangu. Ndini uyu ndapinda mujoni mushure mekunge ndapiwa rimwe zati break naiwo mafake pastors kwanditi these days NG and Jew can wake up atova nechechi ava kuti oshimanda. Ndainge ndazviona ndatiwa mai mufundisi vasikana nevakomana vachiuya kumasofa kuzoona mai mufundisi kiki regai ndimboseka zvangu. Izvo ndainge ndadanana nerombe remurume ainge kuri kunyebera vanhu nekuvabhilivhisa, asi iye ainge asina kumira pachokwadi. Mushure mekubata mufundisi akarara navamwe amai vechikuru kumba kwake. Apa amai ava vaidova mudhikoni vaine murume. Ndakabva ndaona kuti ndakagarira maepai, regai ndisiyane nazvo. You know that decision was very hard to take, but dzimwe nguva you have to decide to love yourself and choose yourself. Ndiko kubva kwangu muguta guru ndakananga Joni. Upenyu hwemujoni pandakasvika hwainge huchiratidza kuti kana wakarongeka aiwa kwaigarika. Kwandakangokurirazve kuZimri Park kubva gore rapera kuva kwaimba nababa vasati vashaika kusvika nhasi. Matepu haana kumbobvera abuda mvura. Baba vangu vakatombozama kucheresa mugodhi asi it looks like zvakaramba, mvura haina kubatwa. Ndakasvikira kuFourways kumba kweshamwari yangu ende kungomirawo pasi peshawa uchigesa mvura inodziya was just relaxing. Miwoye Nelly ainge ane soft life. At 26 ainge atopedza ku40. She was very lucky kuti ainge awana presidential scholarship and she graduated in the first class. Mungozo vasikana vaya vane beauty and brains. She was working for one big company handizotauri, but she had a company car, house allowance, imikane aigara mu 3-bedroom apartment. And ndakamutarisa ndakainatsobvumba kuti kune vamwe vana vakangozvarwa zvinhu zvakarongeka, toti God's favorite child. She introduced me to a very beautiful life vatete, and she had a very beautiful furnished apartment. Ndakatanga kutsvaka basa, asi basa raitinetsei kuwana. Mungozowo ma-first days ende unenge usingadozivi pekutangira kutsvaka or even masystem acho. Vatete takagara for almost a year ini ndichitsvaka basa, asi kumba ndaita zvese sekucleana, kubika. Mozivawo kana usingashande or kucontributa pafood, at least try to be helpful. Kwaitova kunyengerera pekugara. Mai vangu vainge vandipa chimari chepocket money about $500. Saka ndaingoshunyira ndichingotengawo mapads nekuenda kumainterview. Vatete handinganyeberi Nelly kuti pane musi wakambokomplaina okundiratidza any negativity. Aiwa, she was a good friend. Asi neniwo ndakasvika pakutadza kumirira nguva yaMwari kwava kutsvaka mashort cut. Ndainge ndadaniwa kune imwe accounting firm ende kwaidiwa accountant zveshuwa basa raivepo. Ndakapinda muinterview ndikaneila zvese zvavaibvunza. Munongoza feeling iye yekuti unyatsoenzwa kuti apa ndavharisa, this job is mine. And panel was left satisfied only to be followed by a regret email. Ndepachaipo pandainge ndapotsa. I was not contributing financially kumba, and it has been almost a year ndichigara kumba mahara. So I needed this job. Ndaiva ndafonera Nelly ndichiti friend zvazoita. And after reading that email ndakaridza mhere. Munoziva how hopeful I was. Ndakachema zviya zvekupererwa vatete. I gave up on life. It has been more than 10 months. Naiweduwe ndichitsvaka basa ndichichengetwa. Ndanga ndichiti kuda zvazoita asi looks like it was not for me. That night kuma-6 a friend sent me a message Facebook akati let's go for drinks. Zvechokwadi I needed to drown my sorrows in the strongest drink I could find. Apa ainge ati the drinks will be on you. Ko unogona kutoenda ka uri kuminus ugodzoka wakaita kufa nekudhakwa. Munongozivawo zvekudoro. Ngadai ndakaziva kuti ndiko kuchabva maproblems angu, ndakarega hangu kuenda. Kusvika muzuva ranhasi I regret leaving Nelly's house. Kumadrinks kuya kwaisava an ordinary pub. Vatete akati ndisenge ID yangu uye ndipfeke in a certain way. Nelly akati she had a long day at work, aimboda kuzorora. Saka tainge topinda muweekend. Shame akafona akati ainge asvika pagedhi. Ndakaenda kugedhi kuya wanikwe munhu. Hoya nerinozi mota reblack raitaradza kuti rinosenga maexecutive. I had a lot of questions. Ndaitotyawo kupinda ndichiti pamwe haisiriyo mota asi driver akazovhura window ndikaona ndiye Shame mwana waChera arimo mumota.
ndakapinda and I had a lot of questions asi akati zvakawanda ndaizozvinzwira mberi. Vatete we drove in silence tikazosvika pane imwe imba yainge ine rino zijurawo. Takavhurirwa gate. Aiwa, handisati ndambona zvakadaro. Apa maziso manje hagoni kudzikama, anenge ongotarisa mudenga kuda kucherechedza kuti tiri kupi. Driver vakapaka tikaburuka. It was like an event. Handisati ndamboona type yakadai yeevent. Ndingati Saturn chainge chakagara chisina kupfeka underwear. Takasechewa tikavaratidza maidentity documents kwava kupinda mukati. Painge pane maguest akawanda asi vechiNigeria ndivo vainge vakawanda nevasikana vainge vane makanda aitsvedzerera. Ndakapinda mukati naShami airatidza kuti ainge ane ruzivo rwakanyanya nenzvimbo iyi. Vatete painge pane makapuzi akati wandei, vaya vanenge vachitsvaka adventure. Ko ndaizive hangu kuti kune zvinhu zvakadai. Aiwa, yanga iri wapusa fu. Kanga muine mweya kana kuti presence yaSaturn. Vanoita bonde vari magroup vaitawo, vari married vanochinjana vaitawo, vari same sex. Ndakaratidza kutya nazvo, asi vanhu vaivemo vairatidzwa kunakirwa nazvo. Shami ainge atondisiya atova neshamwari dzake. Ndipo pakauya Akwesi. Akwesi ainge ari mukomana wekuNigeria. Akaratidzika kushamisika nekuti I was not participating. Akanditi ndipe nhamba dzako, you are different. Ndikamupa. Ndakabuda mumba muya ndakazara confusion. And Shami ndainge ndakamuguma kare, she had changed. I didn't know she was involved in such. Zvinhu izvi ainge azviwanepi. Tete, the sight of that house could not leave me. Vaiputa mbanje vaya pachikona chavo vega. Vepaude white pakona yavo vega, magroups vesegisi ipavo vega yaingova njake. Ndadzoka kumba ndakagara dzinenge 3 days. Akwesi akazofona akati, you are different. I saw you that night and I really liked you. Akati ndimutumire location. Akauya kuzondiona. We developed a friendship. Airatidza kuva munhu ari genuine. Aindipa mari yakawanda yandisati ndakambobata mupenyu wangu. Slow akandiconvinsa kuti ndizotanga kugara naye. Munhu aigara muestate yandisati ndakamboona. Mukomana wekuNigeria akati aida kuendesa mari kuZimbabwe. Vatete mari makuseni yaimuka iri malaundry basket. Asi kuti yaibvepi, I had no idea. Imba yachaigara is a double story house. Handichazotauri zita reestate because hama dzangu will know kuti it's me. Mazita evanhu ndakachinja hangu nemazita enzvimbo. Nelly asked me if I was doing the right thing to move in with my boyfriend. Ndikati, it's okay friend. She had done a part kugara neni. Apa rainge radova gore. I moved in with Akwesi. Taigara tiri tu yedu. Aiwa upenyu wainge wakapfava. Every now and then taienda kuma staycation and vacation in the country and outside the country. Ndakatangawo kutumira mari kumusha. Akwesi aindipa mari tete pafiki. Mari yezvese zvandingada. Akwesi aiti ainge asati ambosangana nemunhu akaita seni. Ndiye ainge andibisawo mandara. He would call me mama. Indipa mari yakawanda yekutumira kumba kwedu. Amai ndainge ndavaudza kuti ndainge ndoshanda kuti vasaramba kubvunza kuti mari ndaiwanepi yandaivatumira. He would buy me gold jewelry. Ndaimboziva here kuti kune zvemakarati, ma9 karati zvichimboenda zvakadaro. Vatete makore akafamba achipindana. Akwesi kuti aishande pechokwadi ndechekuti ndaisaziva. Maybe I was so absorbed into spending money, traveling and the good life. I turned from an ordinary looking girl into a flashy woman. Vaya vamunoona muTV. So pamba apa, it's a standalone house. Haina cottage, but in a 1 guest room or 7th room. That is a door ripanze. However, this room is self-contained. And ever since I moved in, I never cared or went in there because yaisashanda plus yaigara yakakiwa. Now that I'm out of this house, and now that I think of it, pane masounds aigara achiitika murumu, asi ndaisazviisa mundangariro sekuti I would rarely go that side of the house. Asi here and there, I would hear sounds pandinopfuura. Now pamba apa, baba painge pasina kuchena, asi pakaputirwa nerima. Also the love of money blinded me. At this time I was driving a Porsche. And chimwe chandisina kutaura, ndaive ndakaudzwa kuti under no circumstances will I be allowed to get pregnant. And murume aisangana neni asina butiro only once a month. And the rest aipfeka butiro. Ndainge ndatombomubvunza kuti why, akati aichika kumitisa. Izvo kwani, the signs were there, but he never crossed my mind. I also realized kuti hana kurega kuenda kumba kuya, he would go, but aiti mudzimai wake haende. Pakaita 3 or 4 consecutive nights dzainonoka kuzorara. Apa mainge muri winter. I noticed that pattern. Ndikati kumbori nei kwaunenge uri gogo.
ndaiti ndikati komanga muripi woti I was outside utongozvibrasha ndakatanga kuva curious. And you know, the moment yaunovharirwa panze unotanga kunyanyofunga nezvazvo. Only now do I see that this has been happening for all the years and I was too busy to notice. One winter night ndakamuka pakati peusiku kwati kuma past 12 munhu hamumangombezi. Ndikati let me wake up and see for myself kuti munhu aripi. Ndakanyawaira imba yese, ndakapfeka masocks ndichiti kuda munhu ari kuita zvevasikana online. Mumba ainge asimo. Ndakazorangarira kuti room yepanze ndaigaronzwa sounds kunge mune munhu. Ndakashandisa front door kubuda kwakupoterera. Ndichinosvika paroom iya ndakatombodarika ndichiti pamwe aenda kushamwari dzake, but I had seen his phone iri pachacha mukitchen. Ndakazongonzwa masound pandaidarika. Ndakatodzokera kumashure. Ndipo pandakarangara kuti room iyi ndanga ndagara ndichida kumboona kuti munei. Light rainge riri on. Ndakazonzwa masound pandaidarika. Ndikarangarira kuti room iyi ndanga ndagara ndichida kumboona kuti munei mukati. Ndakakasika kuita U-turn ndokudzoka. Kwava kungosvika kuvhura door. I didn't knock. Ndaive ndatodza kuti anoda kundijaira kana achiita zvekunza vasikana vake. Nhasi ndaive ndamubata. Vatete pandakanovhura door kudai ndakaona zvandisati ndakamboona mupenyu wangu. And it happened so fast. Akwesi ainge ari murumu mainge mune hari mbiri. Hari idzi dzainge dzichikwata asi pasina moto. Mainge mune kamurume kadiki asi kaiita kunge akwesi, identical zvese, nekupfeka small version yaakwesi nehembe dzaakwesi. Asi kamurume aka kange kari kapfupi kasina mazino, asi muromo mainge muzere ropa kuita kunge munhu anga achimwa ropa. Akwesi ainge akapfugama mberi kwake kwainge kune mabhasiketi ane mari, new one, I mean clean banknotes. Nechekuzasi kwaAkwesi kwainge kune rino zimukwimba renyoka. Kuti raitei or what was its role, I don't know. Ndakavhunduka ndikavhara door ndikadzokera mumba kwava kukiya madoo ose. Ndakatadza kurara, saka Akwesi aive netwin brother iri chidhafu. Aiva munhu here or what was that? Kubva ipapo I don't remember zvakazoitika. Ndakazomuka ndawa ndichipatara ndichita kunge munhu atsva. Akwesi tried to explain kuti you're not supposed to say that. I'm sorry but vatete, I had seen enough. Kudzokera kumba kwaAkwesi was a no-go area. And after ndasimba ndiri kumba kwefriend yangu iya yeku4 ways, I went back home. Ndiko kusiyana kwatakaita naAkwesi. Ndakatsva kumeso uko hafu yefesi yese iyi yakatsva. Takandipisa handichizivi. Ndinonzwa kutya kusvika muzuva ranhasi. Vanhu vane mishonga kunze uko. Ndiyo nyaya yangu. Tazvinzwira ndiyo nyaya yatanzwa. Regai tipinde munyaya yechipiri. Tete, ndinorwadziwa nemurume wangu. Hatauri nabhodhi wangu kwemakore 16 to 70. Vakataudzana panyaya yekundirova. Kubva ipapo hataure nabhodhi wangu. Zvinondirwadza ndezvekuti baba vangu vakashaya. Haana kana kundibatsira kuti ndiende kunochema baba vangu. Ndakatopiwa mari nemukadzi wabosi. Papera gore takazoenda kumusha. Ndakashamiswa kuti murume wangu akanobata maoko tsano wake wemukadzi wake wakarambana naye kare uye akafa kare. Asi ini warugara naye haana kubata tsano wake maoko. 1 November mai vangu vakashaya ndiri kuno kuzimu kana kunditumirawo 10 rand chayo kana kuti nematambudziko kuhama dzangu. Apa handina mari yekuti ndidzokere. Moyo wangu dai wakwanisa kuudza ndakauya kuno muna August. Asi kana kunditumira mari zvikaitika kwavo, ini ndini ndinomira semuroora anotuma ini kunotumira mari. Chimwe chinhu chandirwadza ndechekuti pandaiva kuchikoro mukomana wandaida naye 35 years ago paakanzwa kuti mai vangu vashaya akauya akabata maoko. Wandiri kugara naye haana kuuya kana runhare kuhama dzangu. Ndoitawo sei nemurume uyu? Tine vazukuru 7 naye. Zvakawanda zvaanondiita. Handizive mari yanotambira. Haanditengere kana switi chaiyo. Ndikamukumbira mari anoti handina nguva dzose. Hapana paanoti ndifadzewo mukadzi wangu. Tete, ndoita sei kana kufona kuti yes ndiye kana maviga sei amama kana ndodini tete? Guys, manzwawo nyaya iri pano. This is so narcissistic. I think this guy is a narcissist because mama vari kutaura kuti tine vazukuru 7. Vazukuru 7. 7. Iripi 7? Vazukuru 7. Murume habati tsano maoko
nekuti vakataudzana naTsano nekurova. Number one, murume airova. Ndo zvakaita kuti Tsano vati Tsano wanyanyorova sister yangu. Apedza kudaro habati maoko akatsamwa. Previous wife ex-wife yakashaya payakafirwa namai kuti nababa nema-in-laws akaenda kunobata maoko. Saka unotoona kuti hakusi kuti munhu haazivi kuti kunobatwa maoko, but he chooses to ignore. Saka ivo vari kutaura kuti handizivi mari anotambira. I know nothing about this man. Hatombobvunza kuti machengetawo zvakanaka. He wants nothing to do with mama. Zvinhu zvinorwadza sei. Hanzi ndakatozopiwa mari nabhosi wangu kuti ndiende kumusha kurufu munhu aripo. I think the most painful part is vane vasukuru 7. These guys have been together for a very long time. But kana munhu achiratidza zvakadai, this is my mother. How do I advise my mother? Mbondiudzai. Muri Zimbabwe, taureiwo namama, ndimai venyu ava, munhu mukuru. Tinovaudzawo kuti kudii nai veduwe. Zvinhu zvinorwadza kuti ungati kwai musiyei munhu ane vazukuru 7. But pane narcissistic traits akawanda ekuti munhu doesn't even care about your family. Asi ivo ndiyo muroora mukuru. Vanenge vachinzi muroora apindira. Ndivo vanenge vakabata. Ndivo vanenge vachiita zvese kumba kwemurume. But when it comes to your family, nothing is done. Munoitawo sei zvakadai. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tete Makadi ndiri mukadzi ane 38 years ekuberekwa. Ndinoteerera chirongwa chenyu uye tiri kudzidza zvakawanda. Ndine mwana 1 musikana akura uye ndogara kuSouth Africa. Ndiri mukadzi murefu mutsvuku uye mugiant. Ndinozviitira basa remaoko. Ndiri kuda murume wekuroorana naye, murefuwo anoshanda. I don't mind munhu ari kure, but anoda kuroora even ane vana vake akafirwa. A man who can provide tete. A God-fearing man. Namba dzangu ndidzodzi. Ndatenda. Vaisa namba dzavo samandi kuti ndizoisa namba dzavo pajegelele. Zvinozotinetsei. But vasiya namba, she's tall, so she needs someone who's very tall also. Also zvirume zvitokotoko zvechiti mati kuti regai tipinde munyaya inotevera dza252. Tete Makadi, ini yangu haisi confession, but I need help. Zita Muchanditi Chido, ndinogara munzvimbo yeSouth Africa. I met my boyfriend 4 years ago here in South Africa. Takadadana, everything was okay. Ini panguva iyoyo ndaishanda stay in basa rakazopera. Then I moved in with him. It was not easy, but we survived till today. Problem yapo ndeyekuti hubby is now working better tete. Asanokoshesa shamwari kudarika family yake. If I can tell you kuti for him to send money home, ndinotanga ndapopota kuti bude. Vabereki vake vachiri vapenyu vese mufunge. It's not kuti anenge asina mari. Bhengi rake rinogara rine mari. Asi shamwari dzikauya dzichida mari dzinopiwa. He can even give his last cent tete. Is that fair? How can I sleep knowing kuti mama havana mari kumusha? I tried talking to him, but hapana chiri kuchinja. Ende dzimwe mari dzacho hadzidzoke. Tete to buy food anotenga hake. Ini but ma1 tete ndoitawo sei with this situation. So ndakataura nawo ndichibvunza kuti zviri kunyatsofamba sei. Vakati ivo mama vavo, she doesn't have parents. The parents that she's concerned with maparents emurume. Murume uyu unoita jaya mupfumi, unodla mari neshamwari. Ndijaya mupfumi unodla mari neshamwari. Asi kurangarira vabereki haarangarira. These are his parents. Tofanira kuti mamuka sei asekuru. Tachikumbiro mari totengera maparents magroceries titumire. Hanzi akazotumira 700 rand last week. How much is 75 rand? 700 rand. It's $35. Ndimi vanhu vaya vanozoti kana magwara makuenda kumusha maparents okurambai. Mucharangara umwe budhi weCape Town vanga vanetsa kwai vakadadira family vachiti vane muxhosa vachinzi hai asi kufuni ngoko tsamaya ngoko vakazoti vagwara. Handiti vakazoti vagwara family kati hatikuzivi firako. Hanzi vakaita grave Cape Town. Saka I'm saying we need to remember kwatinobva. Handisi kuti ipai zvese, but vaparents ako hangashayi chikafu uripo. Zvinhu zvingori simple guys. Simple rule of life. Alright. Pane nyaya inotevera iyi yakati 5 ndasarigwa ne5 minutes rikati 1. Tete Glory nemhuri yeZimbabwe, ndiri kukumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Mumba medu tiri vana 7 asi kusaidi kwamama takazvaura tiri 5. Vamwe 2 ava ndevadhedhi vatinavo iko zvino. So pa5 wedu 2 vane pfari, mukomana mukuru nemusikana mudiki wekupedzisira. Mukomana mukuru ana baba vake oga, koti ini vangu, kozoti vatatu avo vakomana 2 nemusikana 1 vane vavo. So nyaya yangu yakamira yakadai so. Zvakatanga 2016, hanzvadzi yangu yabuda panze kunodzinga mombe mumunda. Ndobva adonha, vanhu takafunga kuti arohwa nezvinhu. Akatozorwa mafuta ehwai, asi zvakazongoramba zvodzoka kusvika vanhu tazoziva kuti pfari. So vanhu takatanga kuita maprayers
kutsanya ndobva tazotanga kutsvaga mapasta ekukereke yedu because chitendero chedu hatitenderi kuenda kun'anga nemaprofita. Zvisinei, hapana change asi kutowedzera kana anamatirwa. Ndokubva mai guru vazoti kuna amai vangu, kana musingade kufamba nemwana ndoenda hangu naye. So vakazotanga kufamba naye asi hapana chakachinja. Akatowedzera kusvika pakuti anga akutodonha kana kugwina ka3 pazuva everyday. Akasvika pakuita zimke chairo, akuyerera masiriri uye akutadza kudya kana kufamba. Aiti pese paataura aingokwanisa kuti musoro wangu kana kuti musana wangu chete ochema. So vakazombomira zvekuenda kumaprofita nen'anga zvikaita 9 asi aidonha everyday ka1. Chatova chijairira kuti ndozvavapo. Anoti kana kadonha anogwina oma kuita semunhu afa ozofema asi hamuki chero karova sei. Achitsva nemoto anogona kurara 1 hour 30 minutes akadaro, kana zvomudzokorodza akarara kudaro. So takazoenda naye kwadokta akanotariswa, akanopiwa mapills, no change. Saka takazosvika pakugamuchira kuti ndo zviripo. Pese pataifamba tainzi mweya wekumusha kwavo vakaromba naye, musatombomuendesa anosvika achifa. Akatanga kudonha aine 16 years kusvika nhasi ane 25. Mazuva apera anga ava aggressive zvisingaiti, chero amai anga akurova uye kuita mwoyo mupfupi, haatani kutsamwa. Vanhu vakutotyira upenyu hwavo. Baba vedu vakatirera ava vakazoguma vati handichakwanisi kugara naye nenyaya yenharo neviolence. So akugara nagogo mai vamama. Tanga tatotambira kuti ndo zvada musiku. Zvino gore rino richitanga ndakazongonzwa mai vofona kumusha kuti kuno hakuna kumira mushe. Munin'a wako akudonhawo kubva January kusvika iye zvino. Tafamba kwese tichitsvaka rubatsiro kuti arapwe asi hapana zvachinja, atova wese. Mari dzapera, hope chaiyo hatichina. Amai last month vakaita depression isingaiti, vakarwara zvekuti tata kutotya kuti vachatisiya nekufunga vana vavo. Zvino takazobvunza maprofita aizama kurava pahanzvadzi yangu, aiti imhepo dzekumusha kwavo, kuti ko iko zvino toti chii zvavadonha verudzi rwakasiyana. Vakungoti ndezvepamusha pamugere, taneta anti-Glory hatichazivi zvekuita. Baba vakatorawo mumwe mukadzi vakugara naye dhorobha, amai vakasara kuno. Ndokumbirawo mudze muri Zimbabwe, kana pane anoziva anobatsira dambudzikero atibetserewo, tatambura. Namba dzangu idzo kune vanoda kubatsira uye vanosiva vanobetsera 0773 481 280. Alright. The first brother has got a different father. Then uyu kupedzisira ari kudonha ana different father. Saka maprofita aipoti kwai kumusha uku, zvino kwava kumusha uku. Handizivi hangu. This is very common. Pane vana vakawanda vane problem yakadai. Kazhinji kachona kana mapiritsi acho akapinda musystem zvinomboita nani. Pane vana anogona kutozviita kuita ka3 attack yacho inogona kumitira kana ka3 chaiko pazuva. Asi zvinopera. I think if you can just get in, sezvo tasiya nhamba tichaona kuti ndivanani vangakubatsirai handiti. Alright, anti-Glory makasimba here, ndinokumbirawo help. Ndiri musikana 29 years, I'm a Christian, ndinogara muJoburg, ndinotsvakawo basa. Chero rinenge rabuda ndinorida, basa rakapera 2 months ago, saka handina kana pekutanga. Nhamba dzangu +27 69 21 60 360. Ndinonzi Plaxedis. Thank you kune vachabatsira. Chero basa kana remumba, cleaning offices, kushanda mumarestaurant, chero rinenge rangobuda ndinotambira. Tina mama vane makore 34, she has a 9-year-old daughter. Vari kuti ivo vanoita child care. Munhu akavimbika chaizvo. She's a babysitter. Guys, kana kuri kuti muri kuenda pane time yekuti totodomboti tiri kuenda kumapati, soda zvinonaka, zvoda zvekudhukira, wotoshaura kuti mwana unomusiyana. Saka she's a babysitter. Vari kutaura kuti, are you looking for a babysitter while at work, doing shopping alone? My name is Bridget. I'm a mature, responsible and caring person who's willing to take care of your children from age 3 to 6 months. Zvino isusu vedu vana vamwe vacho vahombe, munodosara nomusha wose. Saka vari kuti kana kuri kuti muri kuda babysitter, she is a babysitter, she is available. Anditi. Alright. Guys, before I go, vanhu vakomplaina kuti maepisodes akarebesa, saka tati tikate. But before I go, guys, gore negore parinotanga, izvezvi tiri kutanga tiri kunopedzisa gore. We are so excited about the
new year that is coming, tichiputisa makreka, tichiita noise, tichifara kusingati celebrating a new year. But do you know kuti, as for me personally, deep inside, there's this fear that I have. Kuti, what does the new year carry for me? Who am I going to lose? Especially panyaya dzekufirwa. Mona gore parakatanga taisambozwa kuti kuchazoita accident iyo vakatora vanhu 45 kana 43 vaiva vekulewis Richard. Like, these are some of these things zvinondityisa. I'm fearful. Ndohakutya, I don't want to lie. Ndotonzwa hana yangu kurova kana gore richipera kudai takunotanga new year. You don't know what the new year holds for us. Asi ndoda kuudza ndechekuti we do not die before our time. Handiti kana nguva yako isati yakwana haufi. We don't die, but we don't know when are we going to die. We also don't know kuti when are our loved ones dying. Gore rinouya panenge paikawo zvakawanda zvakatichengetera masurprise nechichi. As we are going into a new year, as we are going to start a new year zvakare, let's just make the right decisions. Let's make the right choices. The time to make all those decisions, the time is now. Kana kuri tunogara out of the continent, Europe, UAE, you know, America, Canada, ndiri kungoti ngatirangarei kuisa maparents, siblings, maparents edu padiaspora cash plan. Should anything happen to our parents, nobadara cash up to 20,000 pounds or 30,000 US dollars. We really need this money. Handiti ndangoti ndikurangaridzei. Chimwezve chekupedzisira ndechekuti Fabza edu iyoyi kuvaka iyoyi vaita collaboration neinonzi AI Global Commodities. Vava into export, vanotumira zvinhu kuUK nekuzvibvisa kuZimbabwe zvichienda. Ndoziva kuti vazhinji venyu muda maserefita nechichi vanoita $17 per kg. Saka motumira zvinhu zvenyu across Zimbabwe, Gweru, Harare, chichi kwese munongotaura navo. Handiti taurai navo mugone kubatisirwa zvinhu zvenyu nemagoti mikuiwa tichida kudovatumira. Alright guys, regai tigumire episode inoyi panapa because vanhu vari kuti aiwa maepisode enyu akarebesa, then tozodzoka to continue. Handiti venesa zvakanaka, mwari wakuitire zvakanaka, tinokushuvire zvakanaka. Musarega kusubscribe. Also don't forget to share this video nevanhu vazhinji so that we spread the news and we spread positivity. Ndo zvatiri kungoita. Tinokutendai guys, mwari wakuitire zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.